Saka inini zvangu zvandikuta zvekuti isu vanhu vemuZimbabwe tinofanira kubatana. Tabatana, kubatana kwedu ndikokuti kune nzira izvezvi kwaane tekinoloji yakawanda. Kune tekinoloji yakawanda, kune madrones, kune zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuseenzeswa zvekuti atitombomirisedzane tichiridzirana pfuti nearmy kuti vanokwanisa vakuru ava vanokwanisa kubviswa nenzira dzako dzemazuva anaya. Saka inini zita rangu rekuhodo ndoitwa Comrade Lovegood. Alright. Yeah. Saka vazhinji ndakashanda nevanhu vakawanda. Ndakashanda nevanhu vakawanda kwakasiyana siyana. Saka zita rangu ndiroro Comrade Lovegood. Saka inini chandinoda kuti ndiri kuona kuti vanhu vazhinji vanokuita sekuti hondo kana kuti vanhu kuti varwire independence vanenge vakatanga 2017 nekuti vanhu vazhinji vandonzwa vachitaura kana even kune mamwe maplatforms vanhu vazhinji vanenge vachingotaura nezve kubva 2017 kana kuti vamwewo vanotaura vachibva from 1980. Nyika yedu yeZimbabwe ine history yekuti dai kuri kuti vanhu vese vari kuziva history yoyo kana kuti dai paindependence vakachidya history yaiverengwa nevanhu yatakaverenga kuchikoro, dai zvinezvi vanhu vachiziva kuti tiri kuenda kupi, kwatakabva nekwatiri kuenda. Saka history yeZimbabwe haina kukwanisa kunyorwa nekuti yakakanganiswa nevakuru varipo. Vakuru varipo kubva kuhondo, kwanga kuine hondo yanga iriko yekuti vanhu vaiurayana, kwanga kuine tribalism, kwanga kuine zvese, nekuti iye zvinezvi ukabvunza mwana akazvarwa after 1980 kuti umubvunze nezvavachitepo, chaanongoziva kuti chitepo anongoziva Herbert Chitepo Street, apa haambozivi kuti zvinoreve chii. Kana kuti Takawira, haambozivi kuti Takawira zvinoreve chii, kusare kwokuti Leopold Takawira Street. Kana kuti Tongogara, kuno vanhu vanongozonzwa kana zvekunzi Tongogara base, Tongogara chakati. Kana zvekuti kana kuti vanhu vakaita sana Ndabani Stole, hakuna munhu akambotaura nezvavo. Asi kana even munhu mukuru akaita saJoshua Nkomo haazikanwe, kana kuti vana veZimbabwe kuti vazive kuti vaNkomo munhu anga akaita sei, hakuna. Kana kuti hondo yakairipo kuti zvakafamba sei, hakuna anozviziva izvozvo. Nekuti history yakakanganiswa. Dai yanga iri history yakanaka, dai yakanyorwa pasi, dai vana vachiverenga vaide the right history, but hakuna ane history yacho iyoyo, ende haikwanisi kuburitswa nekuti makaitwa uori hwakanyanya muhistory macho imomo. Nekuti inini ndada kuti ndimbotanga pane kuti ndikwanise kuti ndinyatsotaura nyaya yandinoda kutaura pamberi, ndoda ngokupa just a brief history yekuti history yedu isusu inotanga kubva 1890 pakatanga kuuya varungu vachisvika kuZimbabwe, and ipapo vakatanga vari mamissionaries, but vaona kuti mune upfumi, mamissionaries avaona kuti mune upfumi, mune zvese, vanhu vemuZimbabwe vavatambira. Ndipo pakazouya yavaiti British South Africa Company, vakazouya 1896 vakazenge vakuuya kuti vachichizopamba, and then vakatanga vakapinda nekumaTebeleland uko vakawana kuino mwainzi Mulimo. This Mulimo, then he was a spiritualist leader
saka vanhu vachibva vatanga kurwiswa ikoko. Saka these people vakaresista izvo kurwiswa kwavaitwa the British South African company yachona. And then ivo vadopa vakatanga vanhu vese vachirwisana kumaTebeleland vachirwisana navo, and then hondo ichibva ramba pavaya vachivarwisa vakabva vafamba vachiramba vachiuya kuMashonaland munana June 1886, 3 months later vakasvika kunoku, vakasvika kuMashonaland. Ndopa vakazoona vachibva paita resistance, vakasvika kuna ainzi Mashaya Mombe, ndiye anga ari chief ndiambo panguva idzodzo. Iyeye ndiye akanga ari pamwe chete nana Sekuru Kagovi nana Mbuya Nehanda, and they defeated varungu vaivaya. Then 3 months later ndopa vakazota regroup, vakadzoka futi, ndopa vakazokwanisa kuzovarwisa, vanga vana better weapons. Ndopa vakabva vakwanisa kuuraya Sekuru Kagovi naMbuya Nehanda, ndio vanga ari masvikiro enzvimbo iyoyo. Vachibva vazodzokera futi vachienda side rekubulawayo, vakakwanisa kunouraya angari mambo iyoyo ainzi Mulimo, achibva urayirwa kumaTopo Hills. So that time ndo pakabva patorwa nyika yese vachibva yatumidzwa kunzi Southern Rhodesia. So apa ndiri kuenda kwese uku kuti vanhu vazive kuti izvi zvinhu izvi ndo history yataifa kunge tichiziva. Then pachibva pazoita ndo yanga iri the first chimurenga iyoyo yekuma between 1896 and 1897. Then ichizoita Southern Rhodesia. Saka the second chimurenga yanga iri second chimurenga yanga iri 1966 kusvika 1979. Iyi second chimurenga yakaitika vanga vari macomrades vakatrenwa muZambia, vanga vari muZambia, but vakatrenwa vamwe kuGhana, vamwe vakatrenwa kuLibya, asi vanga vari muZambia. MuZambia imomo mamune 2 camps. Handinganyanyi kutaura hangu, handinyatsozviziva nezvecamp yeZAPU, but there were 2 camps yeZANU neZAPU. Saka veZANU vanga varipo nguva dzachona, kwanga kuna na comrade William Ndangana nana comrade Tongogara. Saka ipapo anga ari mukuru vanga vari comrade Chitepo. Saka pavakaronga kuti aiwa vakomana vaida mari yekuti vasponswe neUnited Nations kana neOAU. Saka kuti vazikanwe pasina zvavari kuita, vakangogara vari muZambia, vakati no, tofanira kuti tiende kufront tonotanga kurwisa muZimbabwe. Ndo pakauya group 1966 muna April vakasvika kuChinhoyi. Ava vanhu vakauya vachifa nemalori aibva vakapinzwa mumacontainers emalori aifanga achitakura zvinhu, but vakapinzwa imomo vakasvika kuChinhoyi ikoko vakatowana vakatomirirwa nevamwe vanga vachishanda navo, vakasvika vakapinda muvanhu, vakatanga kumobiliza povo yanga iri munzvimbo imomo kuti tauya tisu varwere vesununguku. Pavakatanga kuridza pfuti, vanga ri muna April 1966, vakatanga kuridza pfuti kuma9 kusvika kuma4, and ipapo pavakaridza pfuti ipapo there were 7 zvombo vakaridza pfuti, vakakwanisa kudonhedza mahelicopter anokwanisa kuita 4, vakapererwa nemabara. Ivo vese vakazokepwa, and vakepwa lakira information iyoyi ndinonyatsoiziva zvakanyanyisa sekunge ndakandiripo, nekuti muzukuru wangu inini, mwana wavatete hanzvanzi yababa wangu inini, mwana wavo ainzi ninge Julius Shejere, ndakazoona
muona akasurvivor, akatochwa. Patakazomuona pa1980 patakamuona anga aita kunge munhu aitopenga, but nenyaya yekuti anga akatrainwa kugana pamwe chete naComrade William Ndangana. Because iye akauya kuHarare achiuya kuzotsvaga Comrade William Ndangana paanganzwa kuti ipapo vanga vari minister, vanga vari deputy minister, achaziva kuti anga ari ministry ipi. Saka vaitomuziva. Saka nekurwara kwaita vakatomupa basa muHarare municipality as a security officer. Aitosenza inini ipapo ndaigara imba yandaigara kuWaterfalls. Aitouya anga asingakwiri mabhazi, aingoti achingouya mutauni achienda kuWaterfalls angouya netsoka. Pamwe aingoti aibva muHarare oenda kuzvishavani, aita kana 2 weeks ari munzira achifamba achienda kuzvishavani. Even chero tiri pamba pandaigara naye kuWaterfalls ikoko, anga asinganyanyi kuda kurara mumba kazhinji, aida kurara kana kugarden. Aida kurara kugarden because mumba aifungwa kuti anokwanisa kubatwa nevavengi achirimo, nekuti kukwara kwaakaita akakwara 66 nekuzotochwa kwaakaitwa futi. Saka zvakamuaffecta zvokuti hondo haina kupera mupfungwa make, although pakazoita almost 40 years after izvozvo zvaitika izvozvo. So saka isusu yatakazonopinda isusu yangaito Chimurenga 3. Pakazenge pane vanhu vakawanda vakazobuda muZimbabwe vanhu vazhinji vachienda kuMozambique. Vanhu vazhinji kuMozambique uko vanhu vachitorwa vachitanga kutrainwa Mozambique uko. Kwakune matraining camps, kwakune training kuChimoyo, kwakune training camp kuTembwe, kwakune training camp kwakasiyana nzvimbo dzakasiyana siyana. Kune vamwe vaitorwa vachienda kunana Libya, vamwe vaenda kunana Ethiopia, vamwe vanga vakuenda kunana China, kunana Romania, vanhu vachinotrainwa kwakasiyana siyana. Saka izvozvo sezvaiitika kana kuMozambique nevanhu vaifa kuMozambique. KuMozambique sekutaura kwandakamboita first audio, kwakafa vanhu vakawanda. Kwakafa more than 70,000 people kubva kubombwa kwaitwa macamps. Vanhu paChimoyo pakaitwa nhingi yepachimoyo that those 2 days pahondo iyoyo pakafa more than 2,000. Kune vakafa kuTembwe, kune vakafa kuNyadzonya, kune vakafa kune nzvimbo dzimwe dzakasiyana siyana. Kune maComrades akawanda aifa mumasango munana Gonarezhou, kana kwese kwaiitika hondo vakafa vari mumasango vasina kuwana nguva yekuvigwa. Kune nzvimbo dzekuti vanhu maComrades aifira kana kune nzvimbo munenge muri mumavillages, vanhu vaikwanisa kuzotorwa nevanhu vachingovigwa nevabereki vasingavazivi. Vaingoziva kuti pakafa vanaComrade vakaitwa ambush vakafira apo, vosara vochengetwa nevanhu vemudunhu imomo vasina kana vabereki vavo vakazomboziva kuti vana vakafira kupi. Kuroti vamwe vakafira mumasango vasina kukwanisa kuti maComrades vamwe vavatakure vavapewo kana burial, vakangosara vari mumasango imomo vakadyiwa nemakava, vamwe vakadyiwa nemakondo kusvika vamwe vaitozoti after independence vamwe vakuru vanga vane masvikiro vaitozodirectwa kuti mapfupa emwana wenyu ari pakati, votozoenda kunotsvaga mapfupa avo vaudzwa nevanhu vane masvikiro, vonotsvaga munounganidza mapfupa ayaya voviga mapfupa iwayo. Kune vanhu vakawandisa. Saka isu zvataifungidzira tiri kuhondo taingonzi tichanoguta tava kumusha. Sezvakataura munhu wandinoda kuti ndiremekedze, Comrade Margaret Dongo, I know her personal. Ndinoda kuti musi wandinosvika kuZimbabwe make sure kuti munhu wandinotsvaga ndinoenda kuMhondoro kwavari ikoko, ndoda kunotsvaga ndinotaura navo tichitaura, nekuti zvese zvavaitaura nekusenza kwandakamboita navo tichiri kuMozambique pandakazombosenza navo just after independence, nezvavakazoita vachibuda muzano vachiningirika, munhu wekuti pfungwa dzavo nezvandinofunga inini neZimbabwe yaitatarisira tinoshare the same thing. Saka
Saka ndinoti inini isusu hondi yatakazoita yanga yava third chimurenga, but kune zvakawanda zvakaitika. Iye zvinezvi vakuru vedu vanoenda kuMozambique vachienda kuChimoyo, vachienda zvavo vanotora kana even chero vasiri mhuri dzavo, vanotora kana kuti vanhu magirlfriends vachienda like as a tourist resort yekuti vanongoenda kunoona vachingoti ndo pakavigwa makomrades akawanda. Hakuna kana chakaita inzvimbo dzinofange dzichiyera maholidays atofange tinawo muZimbabwe kunonzi Chimoyo Day kana kuti Tembwe Day kana kuti Nyadzora Day sezvinoita kuno kuEurope. Vane yavanoti Western Churchill Day, vane yavanoti Second World War Day, kune yavanoti inenge Black Friday Day. So vese izvozvo taifange tinazvo muZimbabwe, asi hatina zvinhu zvakaita saizvozvo. Tai-celebrate 21 February birthday former president. Zvinhu zvisina kana nebasa rese. Pane taifange tine day inonzi Mbuya Nehanda Day or Kagoi Day kana kuti Mulimo Day. Zvinhu zvakaita saizvozvo ndo zvatanga tifunge tiinazvo. Saka patanga tiri ikoko tichiona vanhu vese vaifa zvaita kuti tirambe tichiita carry on mumwe wedu afa isu toramba tichienda mberi nehondo. Ndezvekuti taiziva kuti chanoguta taakumusha. Saka tauya kuno kumusha hakuna kuguta kana even zuva rimwe chete ratinoti takafara. Tangofara kuti vakuru vedu vapinda muoffices tichifungidzira kuti zvinhu zvichachinja. Hakuna kana chakachinja kana chimwe chete. Saka inini chandinotaura hangu ndechekuti taifungidzira kuti makomrades vese vakafira kuhondo taivazovatenda nekuti kwavakabva kwese paizova nemaclinic achavakwa, kana kungava kana kubhinga kana kuti kungava kana kuti kuzvishavane kwaiita clinic yekuti kana munhu akakuvara kana kutungwa nemombe anofamba achienda paclinic. Kuine madistrict hospital yekuti kana munhu akarifewa kubva kuclinic kunenge kune district hospital. Nzvimbo dzese Zimbabwe yese taifunga kuti panofange paine clinic walking distance yekuti munhu anokwanisa kufamba achienda paclinic, and kana asina kwanisa kurapwa paclinic airifewa kudistrict hospital inenge iri kwese kune munhu kwaanenge ari. Zvikoro taida kuti pange paine mwana wega anokwanisa kufamba asingafambi more than 5 kilometers kuenda kuchikoro. Panofange paine zvikoro zvakawandisa, kuine secondary schools in each and every area yekuti ndokutenda kwadaifungidzira kuti kuchaitika. Kutenda vakafira kuMozambique vese vatoti more than 70,000. Hatisi kuziva vakafira kuZambia veZipra, hatisi kuziva vakafira mumasango ekumaTebeleland vanga vari veZipra, vese vakafa shaka vaya. Saka taifungidzira kuti kutendwa kwavo kuti vazikanwe kuti vakafira rusununguku, ava vapenyu vaikwanisa kuzobenefita vachiwana maclinics, mahospitals, zvikoro zvese zviri pavari kutaridza kuti takarwa hondo. Kune vana Mujibha like zvinezvi macomrades vanhu vakambopiwa tumari tushoma shoma twakambopiwa uchinzi tiri kupa macomrades, but kuna ana sekuru mombe dzese huku vana mbuya huku dzese dzakapera, mbudzi dzese dzikapera, mombe dzese dzikapera. Compensation yavaifanira kupiwa kuwana izvozvo zvandiri kutaura kuti hospital, zvikoro, maindustry. Munhu angafanira kuti kana uchibva kuzvishavane waifanira kungoda maindustry emuzvishavane ekugadzira machemicals, ekugadzira sipo, even zvese zvinofanira kunge zvichiitika. Kuine mamachines nemafactories ari kuzvishavane. Kana uchibva kuBhowera unofanira kuine town, big town inenge iri kuBhowera nemafacilities ese anodiwa, kuine macounselors, kuine different departments ese egovernment ese. Uchiwawana ukada passport waenda unofanira kuenda kuBhowera office ikwaunogara ikoko.
kana uchida kana zvese zvaunoda uchida kuita zveagriculture unofanira kuti uende uchinotrainwa kana kuarea kwaunogara ikoko kuine macolleges anotraina vanhu zvese maskills ese anodiwa kuti ive function as a country. Ndiriko zvataifanira kutenda nazvo, tichitenda ruzhinji vaya vakafira, vane vana vakafira kuhondo, ivo makomrades vacho nese vakafira kuhondo. Ndio kutenda kwataifanira kunge tichivaita, ndio kutenda kwataifanira kunge tichivaita. Asi kune vanhu vane vana vakafa kuhondo, ende ivo vabereki vachona vakapedza mbudzi nemombe, vakafa nezvirwere zvekuti vasina kana paracetamol kumaruzevha kwesoko. Asi iye zvinezvi ndakuti ndichisvika manje panyaya yepandoda kutaura ndezvekuti iye zvinezvi kana vanhu vazhinji ndinonzwa vachitaura history inoita sekuti history yakangotanga pa1980 pakazofomwa MDC nehistory nenyaya kutaurwa kubva 2017 kwete. History inobva kubva 1890 kozoita nehondo dzese dzandataura idzi. Saka iye zvinezvi chandiri kuita ndekuti ndinonzwa hangu vamwe vazhinji, ndinotenda hangu komanda wangu inini wandine respect naye Comrade Geza, anga ari komanda wedu tiri kuMozambique, ndinovatenda nezvavari kuita. Tinoziva zvedu kuti vakambosenza munhingi, vakambosenza mugamende yaComrade Robert Mugabe, asi munhu ndofunga pamwe vaifungudza kuti zvinhu zvichachinja, asi izvezvi vakazoona kuti aiwa hapana kuchinja kuri kutoitika, zvinhu zviri kutoita wese, vanhu tiri kutowira mugomba takatarisa, munhu wese upenyu hwake uri mugomba tese. Ndiro kune iye zvinezvi president vedu vari kutiona tese tiri mugomba, zvekuti iye anotofunga kuti matiri imomomo hatikwanisi kubuda, asi izvo tiri kuona kuti kune vanhu vakawanda vari kubuda mugomba muyamwe vasingachadi kufutsirwa, zvokuti iye zvinezvi chichemo changu kana even chikumbiro changu kune vanhu vese vemuZimbabwe ndechekuti hatide munhu wezano kana kuti iye zvinezvi vanhu vanochema kuti dai vachiwenga vatisunungura vabvisa vaMnangagwa, hazvisolve chinhu, nekuti pakabva vaMugabe taifunga kuti zvinhu zvichachinja, pakabva vaMnangagwa pakapinda vachiwenga, hapana chinochinja. As long as aniri in power hatina chatinokwanisa kuachiva. Zvese zvandataura, zvese zvekuti panozovakwa kana imwe clinic, kana kuti panozogadzirwa mumwe mugwagwa, panozoita kana any development, izvezvo vanhu vari kunwa poison, vanhu havana mvura muHarare, vanhu havana mabasa, havakwanisi kana kuti vatenge kana kutsvaga mvura iri clean, kana even kuflasha toilet hapana kana mvura yachona iyoyo. Ufunga kuti Comrade akafira kuChimoyo, Comrade akafira kuNyadzoya, Comrade akafira kuZambia, Comrade akafira kuMatebelende kana kwesoko, mapfupa ake nemweya wake uchiona zviri kuitika kana mubhuya wayo kuti hamuna kana mvura, hamuna kana pekuti kana maindustry kana marodzi yawo ekuti mota ifambe, kuti udrive kubva kudrive mutauni chaimo mune mapotholes, hakuna chirunhu chiri kuitika kusara upfumi huri kungounganidzwa nemukuru wenyika achidya nematsotsi ake aanodya nawo, ende hapana munhu anovasunga, hapana munhu anovaita sei, zvekuti tinoda kuti mukuru asvike 2028 kana kuti iye nhasi takanzwa ndine zuro kana kuswera nezozoro achiti aiwa inini ndiri munhu womutemo ndikangokwanisa 2 terms, uchikwanisa 2 terms iye zvinezvo tinenge tichirarama nei kubva iye nhasi kunosvika 2028 yachona iyoyo. Hakuna mvura yachona, vanhu vese vanenge vapera kufaka, hakuna kana mvura, kune mvura ine tsvina isingamwike muHarare mese kana kuNorton kana kupi matauzi ese, hakuna clean water, hakuna
hakuna development, hakuna mabasa. Vana vese vanongopedza kubva pauniversity. Kumauniversities kwachona, even kana malecturers achona, kana maticha, iye zvinezvi ndakanzwa kuti hanzi kune vanhu vanopedza vanoita madegree asi haakwanisi kana kunyora kana kana kunyora anything, not just in English or in any language, kuti anyatsonyora kuti utaridze kuti munhu akabva kana pauniversity kana kuti nemauniversity dzakasiyana siyana ari muZimbabwe. Saka inini zvangu zvandikuta zvokuti isu vanhu vemuZimbabwe tinofanira kubatana. Tabatana, kubatana kwedu ndikokuti kune izvezvi kwane technology yakawanda. Kune technology yakawanda, kune madrones, kune zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kuseenzeswa kuti atitombomirisedzane tichiridzirana pfuti nearmy, kuti vanokwanisa vakuru ava vanokwanisa kubviswa nenzira dziriko dzako dzemazuva anaya. But inini chandinongotaura ndechekuti dai vanhu tabatana, kana dai tawana kune vamwe vanhu vakapfuma munyika medu muya vamwe vakatotiza varisiri muZimbabwe, dai kuri kuti vanhu tikabatana tinokwanisa kuita egroup rekubvisa zanu iyoyi. Hazvitore nguva, ende kana kuri kuti vanhu vabatana. Inini zvangu ndine plan yekuti vanokwanisa kubva. Kana pane anoda kuti tibatane, I know kuti ndinokwanisa vakateerera, kune vanhu vezano vakatoteerera izvezvi vachada kuti vakubvunze vachitotaura kuti toda kubatana naComrade Lovegood. But inini ndinokwanisa kuti tibate mbavha kana kuti nevanhu vakaipa vanenge vachida kuti kubatana nesu. Tine security yatinayo inokwanisa kuvheta vanhu vakaita saivavo, zvekuti tine vanhu vakaita sana Comrade Bombshell vanokwanisa kuti tishande navo. Kune vanhu vakawanda veZipra vatakaona mawovheti eZipra vaivai, ndokwaunowana vamwe vanhu vari honest. Inini ndinoziva kuti kana even tikada kuti tiite zvatinoda kuita, kune vanhu kunenge kumatebheleni kuya vanhu veZipra vakarwadziswa kubva paindependence, zvekuti 1983 pakasungwa vana Comrade Dabengwa nana Comrade Lookout Masuku kusvika vafire mujere, vakarwadziswa vanhu veZAPU. And apa inguva iyoyo ZAPU payakapinda after independence vakanga vaine dzimwe mari dzavo dzavaidoneterwa nema-different organizations before independence. Vakatore vachibva vakati mari iyoyo from the information yandinayo, vakati mari iyi hatingaise mugovernment, imari yeparty, ngatitengei mafarms eparty kucreata employment yevana mumatebheleland. Vakatenga mafarms, vakatenga mamachines, vaidzidzisa vanhu zveagriculture, vaine mafarms, vakatenga nemaproperties nemafactories vaimanufacture. I can't remember kuti chicha vaimanufacture, but I understand kuti vanga vane macompanies aimanufacture zvinhu. So but kuma 83 ikoko ZANU-PF yavakufunga kuti vanoda kudestroy ZAPU, vakavatorera mapurazi esay, vakavatorera nemafactories avo esay, vakavatorera zvese nemari dzese dzavanga vainadzo, vakafriza mari dzavo mumabhengi dzikatorwa nestate. Saka ivavo after that ningi ZANU-PF ikacreata i5th Brigade. Vanhu vakaenda vakanourayiwa kumatebheleland, kwakaurayiwa more than 20,000. Zvinozikanwa nemunhu wese, kana newe DJ Holly I think unozviziva. Saka hakuna kana closure yakamboitwa yekuti president kubva kana
comrade Mugabe kuti apologize pavanga kuti vakuita unit kuti tine urombo nezvakaitika nevanhu vakashayika vai tichivaka kana maschools kucompensate for that, tichivaka mafactories muBulawayo kana kumaTebeleland nekuisawo kana zvinhu zvokutadza kuti tine urombo nezvakaitika. Saka toda kudevelopa nyika, nekuti kana uchienda kunzvimbo sezvavaitaura izvozvo kuti tiri kubvisa madissidents, chidevelopa kuti nyika yachona ichichinja kutaridza kuti mava hurumende, hazvina kuitika saizvozvo. Saka anyway, inini hangu nyaya ndoda ngotaura ndekuti pari zvino hangu vanhu vanotaura vachiti hanzi ZANU vari kurwisana asi comrade Chiwenga vari nani ende vakapinda, chavanoda kuita kuluta sezviri kungoita umwe wavo kuti akangopinda kubvisa vaMugabe vakatanga kuluta, uye akapinda achada kuluta futi. Iye zvinezvi like sezvakataura umwe mutauro akataura manje kuti nguva yaComrade Mugabe kwanga kuine tara yainosvika kuChinhoyi, kune tara inoenda kuBwera kwaibva nenge kwese kwanga kune maministers eZANU ndo kune development. Kana kusina minister anenge ari kusina nzvimbo inobva minister hakuna development yaiitika ikoko. Whereas iye zvinezvi kuti utarise kana kuti tiri kuendepi kana kuti patakabva 44 years chii chakaitika, hapana. Saka tikatora mumwe munhu weZANU hakuna chinobuda kana hapana chinoitika. Saka ini nangu ndinongoti vanhu hurumende itibvisa pane plan iripo, and vana comrade Gaza zvavari kuita izvi tinozvikudza zvokudza nevamwe macomrades eZipra yese maWolvet aya nemaWolvet mamwe eZANU, the genuine ZANU forces the genuine Zipra forces, former Zipra forces vese ava tinovakudza, nevanhu vakaita sewe DJ Wally, Mudara B, zvese naRumbi zvinoita nenge our daughter nenge Rumbi. Zvamunoita izvozvo ihondo huru, and independence yedu ichauya through imimi. Ndimi muri kuunganidza vanhu vese veZimbabwe, Magamba zvese nevamwe vese vari kungoshushikana vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndinoti zvamuri kuita izvozvo rambai muchiita makangodzvanya muchingoda